Burubani utsinye. Ana utsinye. Unane utsinye ndiani mimi naye. Andi makavunzwa pepe akati makakuvunza imukati. Ndairamba ngu ndodane mukadzi wake takadana taira tese. Toda kutokubatsira imunhu wacho. Runyoka urwu akandisira runyoka ane utsinye. Apana munane utsinye akazvitira utsinye ndini. Runyoka number 1. Ndogara nakanyika mvura ere. Runyoka. Wambofona ere wafuna ere. Ndikutofona apa arikuti zvoni kana muchikwanisa uyai muende kwasekuru. Hanzi kutoti zvitopora mutonopinda mudziva kana muchikwanisa kurara mudziva. Apana mvura maaizeriyowe nenjuzi. Akanditira runyoka rwehoyo rwekuti ndigare ndakanyika chinhu changu. Runyoka number 1 ende punishment yakanaka sekutoreti ndikangobudisa mvura ndakutorwadziwa. Ichi ndo chakanaka manje. Andisi kurara ndorara ndakagara kugara. Muchakwanisa kuenda muchifamba kuenda. Amuna maaisi ere isai maaisi mvura fridge. Ichimbomira usanga uchiri kundidira. Ndikukudai ndinotokudai. Handipapena ndisingagona kukudzora izvozvo zvokukudzorai zvapo. Itokavharajira ana mai guru ripi ngasauya dira maaisi itiwedzeresa ira kunyoza rarorema chimira ira kurema bhaketi. Apera at least amuchazviita. Runyoka rwehove rwakaoma. Apa pana pamuchanyika chino mvura. Ai ndokunonzi kudzorwa kanaka. Murume wake haana mati aende kubhawa haroi mai ake haroi asi murume akanoenda kunganga. Asi akakubvunzai makati chii? Murume akambofona akati urudane mukadzi wangu mukati aiwa. But mukadzi izvozvo zvakakuramba kubatsirai nekuti vanhu makaramba haana kana chofona ndombo hangu kana mari ari kuda. Mari yacho munoiwana kupi? Hamuna kana huku zvayo kana moskito zvai munayo? Munayo here moskito? Ndakambogera rasi rangu ranga rakusvika kumagariro ndikutengesa ndomari yacho ndichingotengesa ndichimupa. Asi anga ati hanzi kana muchikwanisa kuya kwasekuru munorara muri mudziva rine njuzi kana muchikwanisa. Ndoenda nekuti hanzi ndopandakaitora mhirikini 2 days ndakangonyika chinhu mumvura runyoka rwehoyo runorwadza. Zviri nani munomboziva mambogarawo mumba Juni uya achakatairara tichitonorwa usimo uchiri kundida here. Akukudai here handinotokudai dedi. Ndakugara ndakanyika chinhu mumvura. Ndinotokudai ende kwese wamunotiri tinobatsirwa ndinoenda. Ndokutoti mudzorwe ndokuti zvidzorwe.